Hello guys, saka ndadzoka futi neimwe video. Makaona video yangu yandakaita ndichikuradzidzai bhutsu. Ino video ndichange ndichikuratidzai hembe. Ndakutoita kunge munhu anoita zve fashion designing kana fashion kunge munhu anotengesa hembe, but you never know mamwe macareer paanotangira. So nhasi ndichikuratidzai hembe. Nhasi handisi kuita zvekureita because ndatora make sure kuti hembe dzandofarira. Change chikudescribe rese nchidzifarira chichi. So nditange nehembe yangu yekutanga. So this is the first dress randrofarira. Because ndichakuratidzai mapicha pasite ndakaripfeka. Dress iri ndorifarira because nokufarira design yacho iri apa pacho apa. Then ndofarira maoko futi unokwanisa kupfeka apa, then this foot change pamaoko. It looks very nice. I love it. I love this dress. Ndakatenga Forever New and anonyanya kurebesesa ringori boss, so I love it. This one. It's menogana pakamera without navy blue, but nechekuridza yangu anotongere black, but it's navy blue. So this is my first dress that I like. My second dress is this one. It's this one. And this one that I take up H&M. And ndona nazhinji futi vanovapfeka futi madress akadai. And they come in different colors. Nangofarira tuma colors twacho turi paside. And but tinozongopera kuti aridi munhu akatifutisa. Pandatanga kufuta nobva ranyanya kukushepa body yese. Saka naone dumbu rinobva ranyanya kubuditsa dumbu. Rasiyana iri ndabva kukuratidzai. So this one is actually a jacket randakatenga ku .t or something like that. Yes, I love this jacket. Leather jackets are always my favorites. I love this jacket. It's just nongokuita kuti ite smart, so wakangoripfeka. So rangosiya nemajuzi akango majuzi asina madesign anobowa kupfeka. So but this one, it makes you feel smart, clean, Saka ndakatoona rine leather, I think I'll buy it. Is this dress. I love this dress. I love this floral dress because ndere musama, but mama wangu anotanzi ndere chembere, but ndorifarira. Inokufarira futi kadesign karapa. Futi dress iri, I think ndakazononoka kuripfeka because ndakapfeka dress iri ndotoke muna nenhumbu like. Saka noda kuti umboluza weight mbichana kuti ukwanise kuripfeke kuti patami pave flat, because ichi chinongovhara this area chete aizovhari nekutami. So I love it, plus rine vent apa ndofuti zvandiroridira kuti rine vent ipapo. So the next one is actually a short. I love this design, is scotch, right? And ndofarira kuti rine tumapleats pamberi apa. It's just something that I love. Ndine rimwe futi short rakadai so rine black. Ndinongofarira kuti rine harizi jini. It's like material rinoita kunge rinowanikwa pamaslacks aya. Ndosaka ndichirifarira slack short iri. Ndosaka ndichirifarira short. So then there is this one. So so the floral dress is from this shop. Ndichakuratidzai shop yacho, pane rimwe dress randakuratidzai kushop ikoko. Then the short is from, where did I buy the short from? Short. Let me see. I think this is the same label as Nescope my H&M. So this short I think ndakatenga ku H&M. So I think angari pasale like sakainzi 12 or something. So ndanga ndatengera black neirori. Then this one ndakatengerwa and ndere Fashion Nova. So this dress asana tomboripfeka. Ndakamira kuti ndiwonde kuti ndikwanise kuripfeka because roda vanhu vane tuma flat body plus vanhu asina kunyanya because ripfupi singaite.
it's very short, so no soda mono unyasene body iri isiri kuenda isiri zvimwe zviya. This one as well iri kufashion nova inongofara kuti I think iri ndo randakapfeka paDP rangu mero ndakazobvisa pandoisa audio pandoisa video but I think ninge ichiripo. Ndofanira kuti unokwanisa kuvhara zipi then kana uchitonhora unokwanisa kuivhara zipi yayo kuti ibvaita kunge inonzi chi poloneck but haizi poloneck hai but inokudzisa then kana uchipisa unokwanisa kuvhura kuti tasi upindwe nemhepo ende inokufarira kuti kale yacho kale isingawanzokuwanikwa so pane vanhu. Yeah, I just love the design pamaside apa. Reason mandichiudza kuti handichazivi kwandakatenga. Ndakatenga muthis shop inonzi Meru try kupronounce pachishona but yeah, that's the label. Yeah, and this is one of my favorite tops as well. Ndofanira kutenga mushop umbozinza zvinhu zvakachipa and I feel like hazvinonyanya kuita low quality stereki, hazvinonyanyisa kuzoita low quality stereki zvinhu zviri pari nani, zvinhu zviri price iri nani plus quality yacho inenge iri nani. Like this quality is so nice and ndangofarira futi kadesign kari pamberi apa kanoita unge wakasunga but kusina kusunga. And of course there's also this one that I also bought from the same shop. Iyoyi yandambokudza saka and ndofarira futi quality dress plus ndofarira kuti event and it's very long, unokwanisa kuripfeka pane vanhu ende ndo rimwe rainozobira futi unge munhu ane nhumbu like because ichi chinokudivhaidha dumbu stereki saka mheni unobva wakufila ungoriregedzera so but anyway besides that dress ndonyanyisa kurifarira and ndofarira futi tuma button futi tiri pamberi utu love it. Yakapinduridzika mheni kuti tina ndamboipfeka here nandazoibvisa tisina kunyatsozoigadzirisa zvakanaka. So this one is from Glassons or something like that. It's just Glass and Sons, something like that. I'm not on your soap. I don't know pronounce Galasiana, but yeah, that's the label. In Dofara kuti this top yeku Glassons, yes. Ine zvakaita dress ndatanga kuratidza kuti unokwanisa kuisa string then aya maoko aya anoregedzera like anenge ari anoregedzera and amena kuti ndine picture here ndakafika ndichaziva maybe ndakadeleta but kana ndinayo ndichangoisa paside up. Yeah, so ndofarira matop or madress ane like style yekuti this one goes here and then this one goes here then apa pane pasina chinhu like. And the last one, of course, we had to respect this brand because this one is the Ivy Park. Ivy Park, it's like an oversized t-shirt. Yeah, wakaona ndakuzopana t-shirt nyazoizadza kaiwandrenda rendaenda so yandengofunga but nesinengofungoti apa webeyonce chi anongodhurisa zvinhu pasina but when I bought this I feel ndakatengerwa when someone bought this as a present ndakanyatsoona kuti design dzacho dzinangoitwa chips ngoti toda kungotsarwa mari aiwa I think yeah Beyonce anonyatsoita zvinhu zvake and the print yacho is a strong print yekuti wakawacha inonetsa kubva izoita kuti print yainongoikana yazobva chichichichi. It's a very strong print and yeah I love it. And ndichiisa picture yacho ndakapfeka nerimwe like legging racho rendirana izvozvo so yeah ndakaona imwe mari ndichakwanisa kutenga mamwe macollection ari kuitwa naBeyonce because mamwe acho aekuuraya munhu anodhura plus zvakanyanya kunaka. So yes, this is the end of this video.
yeah, ndikuzoyatwala njoenda kuti ndiite zvefashion like mavideo efashion, but ndichatrya kuti kuona vamwe payoutube zvavanenge vachiita, but izvi ndo zvandaona vanhu hameno noise iri kubuda panzafu, but hameno izvi ndo zvandakaonawo payoutube vanozviita payoutube kuti guys rege ndikuratidzei zvandofarira madrop mangu guys, again ndo zvandangotryawo kuita. So yeah, thank you guys for watching. If you have got any suggestions, kana kuti ndite anything kana improve zvimwe zvinhu or pane zvamudoti ndiite, chingondibate comment section. Please like, share, subscribe and comment. I will see you next week Saturday. I hope mchadzoka futhi, but anyway, for now, thank you and see you.